Mamukasei mhuri yeZimbabwe. Zita rangu Praise Makara. Ndichikutambira zvakare paYouTube channel pangu panowanikwa maupdates nematrend anopisa. Pano patiita mhenenguro netsvakurudzo yezvose zviri kuitika muZimbabwe, yezvose zviri kutrenda muZimbabwe. Zvingava zviri zvekutsvirirudza kana zvingava zviri zvipi zviri kuitika. Aiwa, munozviona panapa. Kana uri munyowani, please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel for more and more content, understand. So guys, tese nezoda kuona vanhu vegunun'una, vanhu vachichema, vanhu vachipopota kuti nei makandiwa asina kuratidza zvinhu zvainge zvakanyorwa muzvinhu zvakanga zvaprofitwa nemaprofita nemandika. Makandiwa yakati haasida kuhumilita vanhu ava, haasida kuratidza vanhu kana kuverengera vanhu zvaanyora, but pazoita DJ Ola vazotiratidza zvakare zvanga zvakanyorwa mumapepa aya, vaexposa zvinhu zvakanyorwa mumapapers aya nen'anga dzenhema. Saka guys, ndichanga ndichiverenga one by one ndichimhenengura. Hapana kana chimwe nechimwe zvacho changa chiri padhuze, hapana kana chimwe nechimwe changa chitomboposa chaenda padhuze kana chatomboposa chaita kunge ndicho, understand. So vanhu ndidzo zvegumi zvamuri kubvisa kuchechi zviri kuenda kupi? Mari dzamuri kubvisa muchipa maprofita, mari idzodzo hamanaka, handisi kufara. So guys, kana uri munyowani, please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content, understand. Rega tikuradzire sikesi panapa chiri pa page pa DJ Ola 7, you understand. So tisakuita mhenenguro, chinonzi mhenenguro kana mhenenguro, tiverenge zvainge zvakaita se zvakanyorwa nevanhu vamapapers, you understand. Saka ripite papepa rekutanga munhu anyora iye achiti Still Blade Getone, kuti anyora achiti chi munhu iye ati anonzi Tinashe, ati anonzi Tapfuma Nauro Manombo. Kana uri profita kuchechi kwenyu anonzi Tapfuma Nauro Manombo, vaziva kuti zvegumi zvauri kubvisa iwewo zviri kuendera mahara. Anyora iye akati anzi mune zig current notes nepencil, zvinova zviri pasina kana chinhu 1 chitomborimo pazvinhu zvaataura. Munhu atongoita zvekugesa, atongofungirawo kuti maybe munhu atongoda kutira kushuto lake. Saka kana vari profita wekuchechi kwenyu vanonzi Tapfuma Nauro Manombo, nhombo dzamuri kupiwa dziri kungogeswa, uri kungofungirawo nziwo sinzi uri kuti nyama dziri kurwadza, ungonzi uri kurara uchirimiswa nambuya vako. Vana mbuya muri kutombopomera vasina kana mhosva zvavo, vanenge vatofawo nenzara vari kumaprazo, vamuri kunyeperawo kuti vari kukuroyai. Vazviona hapana ari kukuroyai ka, maprofesa enyenhema ari kuvenga senehama. Uitapfuma ndiwe nhema uyu, handitika. Toenda pana ari panext. Ari panext ati anonzi Walter Amon, and there is nothing in the trouser. Geso egegega ndokugesa kwakatotora kungofungira kuti kuzama kushuta mashots, kutsaya kushuta malax, and there's nothing in the trouser. How can you say there's nothing? We are tofungo. How can you say there's nothing in the trouser? Izvi zvakanzishesa chiro mutrouser kuti mutudze kuti kunei kuseri kwejira. Oh, there's nothing. Guesswork is guesswork. We are not Walter Amon. Saka pa next pedu tinani? Tina Rotina Masha. Hanzi hamuna chinhu mutrousers. Mogoshaya chinhu sei ko maunganzwa kuti udze chinhu chiri kuseri chiri mutrousers? Mogoshaya chinhu sei? Guesswork. That's crazy. Roti kana uchechi kwenyu uri kubvisa chegumi kuna Rotina, vaziva kuti chegumi chako uri kurasa, handitika. Pa next ketende panani? Uyo anonzi Mushaike Rumbidzai M, cloth chimucheka keys rumbi ruru. Azvamauzwa pa TikTok kuti nonongwa namuneka handkerchief matobelieve ndezvechokwadi. How can you say mucheka tandi wanzi tudze kuseri kwejira? Saka utorawo makaiswa jira kuseri kwejira ino. Makeys ungofungiro pangu angoiswa makeys echechi uri Benz. Musaite guesswork. Techo trustwo nemaprofita echifungo pangu muri kuona. Kana muchiona zvinhu zvisipo paground, what are you trying to do? What are you trying to say? Teta tokwereta madzeze gumi zichizokupa maoffering muchechi, and then when you are busy telling us lies like that. No, don't do that. We are not tinotenda Sharon and the pocket empty. Yo, ona asangwa hotspot kwa nimwe mumwe chete. Vaona tatu ka. Varutola the pocket is empty. Yo, muno the pocket was empty seko makadezwa kuti muone zviri pocket modezwa kuti the pocket is empty. Guess what guy? Kusaka makandiwa achashaya chekuisa unguwa yepocket yakadaro. Mana, zikunzi uye mutiudze chiri museri mehomwe. Chiri muhomwe ndo chamufara kutiudza imuku the pocket is empty. That was not part of the deal. The part of the deal and the part of the agreement was not to put nothing else. Ndicho chirungere. But ndikusamata the part of the deal or the part of the ningirinika yange siri yekusaisa chinhu. Diranga rekuti tishaisa chinhu muhomwe motudza kuti munei, but we are telling us the pocket was empty. That's crazy. That's crazy, bro. We are not tinotenda Sharon. Kana uchechi kwenyu kuna tinotenda Sharon. Vawaziva kuti mari yoyo muri kurasa. Havana chegumi chamuri kuendesa apa.
andika uyo anonzi Omega Hove Omesara Omega Hove anzi mune 7 USD nefingering wana kuzisa signature. That's super crazy, bruh. 7 USD, not even near. Apana kana chitobo ripa duze ne fingering yapa apana kana ring yatamboona zvizo zviri muma gadgets 7 years ne fingering kuzisa signature ne Hove fish poire. Please people stop guessing. Musari kana marwa nenhamo movhura machechi noda kwenhamo musavhuriswe machechi noda kwenhamo vhura chechi ne calling vhura chechi noda kumwa mutsvene. Yes, kwete nekuda kumwe nhamo chechi haipedze nhamo dzasvesai kumachechi isi tusungunozvirira nokunamatira mukamba kangana because it's not worth it if you are misleading people like this. 7 US waiwana kupa namuna mwatola mune ziginoti sacherere vanhu vanodombobatwa kumbopurwa kungoita meeting totodawa nesango ari kumberi kwega tisangane pamachipisa mapuranga timborovana navo. Yes, let's go to the next one. The next one then with the next one hanzi Walter Sibanda hanzi mune small black combo German makandiwani zuda mparavara mpazvo kwazvo. But how can you say there's a small black combo? Yabvepi kamumba makandiwa ane zuda makandiwa asidedzi ndebvu kama yacho kusafunga gesweki kugesa varume makuru ese kutozunza kuremberera makamira kuenda kumberi kuti munoita gesweki. What's that? Walter Sibanda Siba yakona dobira vanhu mukamwe wana kupi muzudara makandiwa mbavha idzi wone uyu manje kuzobvaisa ziline kuti ndapedzera done. Jonas Banda $1 million check uyo akati ndindoenda nacho ndindafunga kudarika vese obviously makandi wachasha chekuisa saka sangoisa cheki kuzozo macheki achiri kushanda muZimbabwe. Do you still have checks in Zimbabwe? Unopowa cheki ye 1 million inoitora kupi mari 1 million Zimbabwe ndikupi wari uno withdraw mari from cheki uchino withdraw ma US 1 million muZimbabwe 1 meter yononzi pa cheki ta onyorwa cheki apedza onyorwa gore ripi uyu ndiye munhu asingafunge manje 1 million cheki. That's crazy. Super dollar crazy. Super crazy. It's unfortunately crazy. Yo. That's crazy, bro. Ndio upesera. Pane mumwe. Hanzi mutambudzi Lenmo Benson. Hanzi ring 1 which have gold color. Kuzisa ma colors manje. Hanzi ring 1 ko iyo broken iyo handwriting akomana mukunyoronga kapfekera peni kumagaro neso achiwainira bhuku. Hanzi which one hanzi which have gold color and silver. Kuzonyatso tsanganudzo kuti amhenengudze kunyatso taura nemakala koyo. Hanzi 1 coin rakavharwa nekatishu resilver munhu wachona haasitogona kana kunonyora ko coin ringe rabva kupi muZimbabwe. When last did you hear coins muZimbabwe? Mazigi coins aya mabondi not coins achazoti gori pana napo Zimbabwe takatosiya macoins kusisina macoin anopesa oshanda na 2022 coin range pakupi muZimbabwe rera wanikwa kupi. Hanzi rovharwa nekatishu netishu resilver anozama zvaro chimunhu. Whatever he's trying to say doesn't make sense. Hanzi 1 sweet date green akado dentere sweet date panzi chiwenedo renda tinyacho kane munhu akapfekera peni kumashura anyara chideso. Hanzi 1 sweet green ngatimboti sweet green sweet chero kozonyora macolors uyu munhu akunakidza pakunyora macolors pataka panzi hanzi ring 1 which is serenai munhu panzi gold silver kuyazoda nzi watch. Una spelling ya watch yacho watch yanyasinzo watch which is silver ko makala naiwe mutambudzi leni ledza geso yekuvhoisa makala geso yekaizuri kuti ubva kugesa makala kana kugesa mune chidhoma chine kotora chidhoma chitsvuku kana chinhema chikutora mune chidhoma kuzodaisa makala aratodhirama kaya ndiye last reda tofizukana nemaparanza dako yezita geso ikutotanga kunzoti kune mita
akutori nemumwe hanzi tag white and black amanaka hanzi color codens green gold black gold. Maprofits amunhu pazveguma atogoni kana kunyora. Uyo anonzi Geralo Tendai. Aiwa Gerald Tendai Saungweme ndoiziva sinemike. Habe budiriro 5. Saungweme ndoiziva. Sauka. Kanorowe sawa ndokuziva ka. Unonyadzisa. Is it the last one? Apato nemumwe. Hanzi ndiri kuona musina chinhu muhomwe. Vanyora kuti pazasi kuti hamuna chinhu. Shingirai bhute. Shingi. Munongoti hamuna chinhu seko muhomwe maizona chinhu chiri muhomwe. Aiwa ikona ngomisa mazidzoro kana muitara zina basa kanini. Pane mumwe. Taona ne list panapa. Taona ne list. Uyo anonzi Bishop Machipisa. Machi ngetiverenge list rako. Kunyora full page baba. Anzi Bishop Machipisa anoona zvese ndiMwari. Anzi chi verenge nini panapa guys. Anzi Bishop anoona zvose ndiMwari nemwanakomana wayo Mwari. Anzi Mwari vari kuti profiti kuzonyora nebroken shona yacho kana. Profiti mavara anoti patrauzi iro rudo uchenjeri kururama ndo zvatiunganidza kuti nyika ipone. Ruku 4 verse 1 to 15 vaRoman 8 verse 16 to 17. Hauimbwe munhu kuti unyora zvinhu zviri off topic kudeso. Kuari kunyora zviri off topic. Arobo zvikunzi tudze chiri muhomwe wakutinyorera mavhesi. Jesus. Hanzi chi saka baba vedu vanoona zvese kana Jesu watendera kuna zvichienderwa kupatsanurwa dhodha. Amana wanyora full page. It's okay. Full page racho kunyora zvina musoro. Uri kurasa beat, uri kunyora zviri off topic. What's that? I was gonna sweat him. I'm sorry. But Bishop, muri dzungairwa imo. Zvizvi zvamainyora apa pezvo. Zvizvi. Guys, if you can pause and try to read. Azvakana musoro zvauri kunyora. You are writing mavhesi. Wanzonyora mavhesi tiudze zviri muhomwe. Iri zidzungairwa. Patone next. Handi Sibongi Nkosi Ncube. Hanzi pane muvharo wepeni. I'm not gonna say anything. Muvharo wepeni. Edson Ziva. Kuzoisa ndika ID kana. Hanzi mune pepa rakanyorwa zita reSutu. Everett Yeo nekudzi Jeremiah akomana uya kunyora off topic. Saka vanenge vanyora zita reSutu ipi. Takakuti tipewo master iwo ari kuona kuti tipewo master eMasutu ngatiudzoti Masutu ane master api kaunongozoti Sutu nhema, Sutu dzvuku, Sutu dema, Sutu ino ruvara rwezerere. Hamuna musoro bamnini. Mumwe. Vanhu zvakatowanda. Hanzi mune makey emotokari chete. Kuzoisa masignature. Anga muti akanyora zvekunyepera. Ambotanga agesa kuti hamuna ndi H ko. Ngenyaso zvima zvanganyora. Uyu ndi H uyu ndi A uyu. As you can see, let me try to focus here. Ambotanga anyora kuti hamuna chinhu muhomwe. Hamuna chinhu chakaiswa muhomwe. Akunyora kuti hanzi mune makey emotokari chete. Shepherd Muchemwa, let me zoom in. Shepi watozogesa. Naye chidhamba kuro chemwana ichi. Apa nemumwe futi. Hanzi taurai mashama, hanzi chikwama chebrown, nekashizha kegreen. Koiko kuzogesa macolors neshavu. Mashama, tau. Macolors agoyei kudrama racho. Ngogesa ora tungoda ngogesa kuti maita chikwama. Toziva kuti urikuita geso yeko kuzogesa macolors ndo drama ke. Imi vanhu vakatowanda ka. Uya nonzano. Toida so titiu telepathy yacho to. Uya nonzano. Hanzi tarisai boiwa. Hanzi mune 5 USD. $2.50 US. Iyo pondo 50 wayona. Iyo unafunga yudofo. Kana mune mari wengo calculate mari yese kuti mari. Ungozo
hanzi 250 futi different pocket. Imbwe munhu anyora mari kuzodifferentiate manje mapondo 50 muri kuwana apa muri muwanepi hanzi 250 ne$5 ne250 US ne250 ruback pocket different pocket yowe. Jacob murimbwe munhu saka Holy Spirit inooneka ungazoona mweya mutsvene muhomwe ungazoona mweya mutsvene muhomwe zvinotudze chiri muhomwe zomwe mweya mutsvene iyo mweya ionekwe mweya senyama woto mune Holy Spirit waiwana kupi Jacob Jacob pangana iri ziskema chero vanhu vakatowanda bosa tapfuma nhauro manhombo pencil nezikari note tadzoka kwekutanga there's nothing in the trouser hamana chinhu mutrousers tadzoka kwekutanga guys tinotenda sharing there's nothing in the trousers it's empty 7 SD fingerprints small black computer tadzoka kwekutanga. So guys, thank you for watching the video to the end. Please like, comment, share, subscribe, and join for more and understand. Guys, please try by all means to avoid guesswork kana pachinge pauya kunyaya dzezvomuyezvo. You understand? Musade kugesa nekuti mawaona paita mari mauda kumhanya kunogesa kuti saka zvazodai souda kunozama laki rako kuti upedze nhamo. Mweya mutsvene hausi kupedza nhamo. Mweya mutsvene ipa vanhu chaizvo zvavada kunzwa zvemweya kuti uda kugesa. Ndizvo chiona manje humiliation pamwe nekachechi kako kanga chitokupararamo kwango chitonyepera vanhu tiri kuona then vanhu vakuona uchinyepa kudai so who is gonna come to church next Sunday the church is gonna be empty because vanhu vanoti ana mani munhu ari kutinyepera. Don't lie to people. You understand? Nhamo inopedzwa nekushanda kuti nekunyepera vanhu. You understand? So guys, thank you for watching the video to the end. Please like, comment, share, subscribe and channel for more and more content. You understand? I was gonna go through the comment section but the video I don't want to make it long. You understand? Hanzi anti mazvinzwa kuti kana prophet kuti Ola is a nice guy. Okay. So guys, thank you for watching to the end. This is the God man of the moment. Chibaba ichi chinopisa ichi makandiwa indatotendeuka. Anyways guys, ndokudai muse musaka kando subscribe mahara tangu